Unonamata? Wakura muchinamato chipi? Chejohani Masowe. Une mweya? Kuchechi uri mudare? Nyaka yako kuMasowe urichi? Kana mwana wabereka zvinotoiswa parushanga vanhu vanotoisa moto unotoiswa kwete neni kana kuti namambo asi kuti nedzimbawo kana kuti mudzimu unokodzere kuteura izvozvo uchipopota kuti mweya iwoyo wafamba mukati metunhu. Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Baba vaAllen Marume Sibhenia munodiwa mudare raMambo Makope kuti mupinde nemwana wenyu Allen Marume nemhosva huru yakaitwa nemwanakomana wako yekuwanikwa akarara nembudzi achiita mudzimai chinova chihani mudunhu reChangure. Muridzi wembudzi ari kupi? Muridzi wembudzi akakadza aichengeta aripo. Muridzi wembudzi ari kupi? Uya mbogana. Muridzi wembudzi unonzi Edwin Chibwana. Mbudzi iri kupi? Ndavati vatoreva wenayo iri panze. Mbudzi vanoerei varidzi vembudzi? Taura navo ikuzero mapika vapika kasika ava ndo vapika ava ava vasati vapika vangozozvitura apika Sibhenia wacho. Mimi shoko renyu raverengwa paSamoni rokuti nenyaya yekurara nembudzi munoti kuti munoritambira munorurama munotaurisa zvinhu ndinashandokwanisa kupokana nazvo nekuti zvinhu zvakaitika imi makanzwa kuti kudii pamuri kubvumirana nazvo kuti muzotenda pamwe muri kungotauriwa zvinhu zvisina kuitika? Kunyange zvisina kuitika asi ndinongotambirana nazvo sekuti inini ndakanga ndisiripo pazvakaitika. Akaona mbudzi ichirepwa akauya mudare akatsanangura mareperwo akaita mbudzi anonzi Sicilia shamba mukaka. Ndiye akaona mbudzi ichirepwa naAllen Marume. Baba vacho vakatambirana nazvo. Mbudzi iyi yainzi yakatyoka gumbo. Nyaya yakanga yasarira pekuti
varidzi vembudzi yakarepwa ndo vanombogara nembudzi yavo. Mushure mekunge dare raona kuti vaSibhenia marume kumba kwavo havana chavainacho, kesi iyi yakanzi dombo rifirwa kwatateguru. Saka yadzoka futi mudare nekuti mbudzi iya yekurepwa yava nemwana. Mamiriro aita nyaya dzakadai dzakazvitonga kare, asi kutsanangura mamiriro ezvazvinofanirwa kunge zvichiitwa vanhu kuti vanzwisise. Sezvo nyaya yakapinda mudare kare, munhu akabvuma kuti zvakaitika, imi matambirana nazvo, muripo kuri pauyu mambo. Kana vachitsanangura vanotaura zvichibva pasi pedare remudzimu. Mudare remudzimu ndo rakavagadza, nekuti ipapa pavari svikiro, nokuti vari kushandisa zita rokuti makope. Ravo zita rakatokanganwa nezita rava kushandisa rokuti makope munyaundi. Saka isvikiro, saka zvinobva kwavari, zvinobva kusvikiro rinotaura nezvinosvika kuna mambo chinhu chimwe chete. Asi wakapara mhosva yekurara nemhuka, iwe uri munhu, mhuka nemhuka hazvibhadharane, munhu nemunhu zvine mabhadharano azvinoita kana watora werudzi rwako. Asi kana usina kutora werudzi rwako ndo unonzi kuroora. Zvino mbudzi, watorana nembudzi iwe uri munhu haurori mbudzi, hauise mudanga, hauise mumba mako. Saka ine muripo wayo. Chinotevedzwa, ndinotaurira kuti munyatsonzo, chinotevedzwa ndecheropa rembudzi rakasangana neropa remunhu, kuti zvinoera hazvitenderwe. Ndozvimwe zvinhu zvanga zvichiomesa pasi mumatunhu api ano. Saka dare irororo sekuziva kwandinoita ndo rakafanana nerataurwa naChangamire kuti vano muripo wemombe nembudzi, mombe nehwai. Kuzvipasanura kwazviri ndokuti hwai inomirira rushanga, mbudzi inomirira rushanga rwemhuka. Pane nokuti munhu nemhuka, munhu nemhuka zvinhu zviviri zvakatosiyana. Saka pane rushanga runoteurira kuvanhu nerushanga runoteurira kumhuka, ndopa mbudzi nehwai. Pozoita mombe, ndio rushanga runobata dunhu ramambo makope. Saka zvinhu zvingari zvinhu zvitatu sekuziva kwandoita nekutsanangura kwandikuita zvichibatsira mambo, nokuti mambo vatindikaona handemazvinzwisisa. Saka Changamire, mamati ndipatsanure ndapatsanura. Right, varume panapa tichedza nguva. Ipapo tichidzoka nhau iyi, kana vana vari pasi pemakore uyu matande 16 years ndizvo kureva kuti vabereki mudzimba umu mane basa yekudzidzisa vana kuti vafanire kurara nemhuka imhosva. Uyezve sei zvakuenda zvakuwanda. Ndasiya padiki-diki Changamire vanongopedzesa. Padiki-diki panandasiya ndepekuti mhuka yakararwa nayo yacho inotoitiwa rushanga, haijiwe nemunhu. Kana mwana wayabereka zvinotoiswa parushanga, vanhu vanotoisa moto unotoiswa, kwete neni kana kuti namambo, asi kuti nedzimba kana kuti mudzimu unokodzere kuteura izvozvo, uchipopota kuti mweya iwoyo wafamba mukati metunhu ngauita sei. Panandasiya Changamire. Saka pakureva kuti muripo wechipiri, mombe nehwai nembudzi, mhuka inenge yakashereketwa nayo inoendeswa futi parushanga. Muridzi wemhuka inenge yakashereketwa nayo ari munhu,
wanga uchida chii aina amwe tonongondidzosera musha ndinotenda. Saka iwewe muridzi wemhuka unodzorerwa mbudzi, unoripwa mbudzi yako. Handiti muri kuzvinzwa? Sorry, zvine chinanga. Mataura zvinomutemo wenhingikiri wedarereseri asi zvakaoma zvika. Kune vari muno vanonyatsoziva sibhene vari vanzi baba hamina kuti vangaitwe sei, hakuna chinhu. Ona zvakaita panze apo mama. Hamina kuti tingaite senyaya yechinanga. Ndekupi kusina chinhu? Vakare vakaparwa musvaku. Ivo vanhu vachavapo. Variko vanhu. Saka variko varwere vese. Papa mushumba. Hamina zvazvakangoita mabandiko kana kuzvitsanangura. Aiwa, kana usingagone kuzvitsanangura nyarara. Ndati hamuti kubatsiridze. Waita basa nokundibatsiridza hako, kana usingagone kuzvitsanangura iwe nyarara, gumira ipapo. Vabereki vacho vari kupi? Vabereki vomwana. Vabereki ndivo baba vacho vari. Mwana ndiuyo. Sumuka iwe mira. Une makore mangani? 16. Unoenda kuchikoro? Sei wakareka chikoro? Hakuna kana mwana anaenda kuchikoro. Nyanadai. Anabvira waenda. Vabereki vemwana ende va. Iya yakagara. Iwe ndokunzi ripeni. Bvudzi rawakachengeta mubvudzi here kana kuti ndiye kutenga? Uri kutichengeterei? Unonamata? Wakurira muchinamato chipi? Chejohani Masowe. Une mweya? Kuchechi uri mudare? Nhaka yako kuMasowe uri chii? Uri muimbiri? Uri muvhangeri? Unongori munhu? Saka Mwari akakupa mwana wako uyu? Une vana vangani? Vana 6. Mukuru ari kuitei? Wechipiri? Wechitatu? Wechina? Ari kumba. Unorarama sei kana wewe usingazvishandiri? Ai, usataure zvinopisa tsitsi. Taura wati? Usande kunonyepera Mwari. Usanyepere Mwari. Mwari akakupa makumbo ayo. Kune zvigunhu zvingani wakaperevedza? Wakambopenga? Wakakwana? Vamwe vari kurarama sei iwe uchitedza kurarama? Wakakanganiswa nei? Mukufamba wakanga uri kuitei panguva dzawaifamba? Nguvai yawakaendako? Pasi 7 mangwanani? Pasi 7 mangwanani? Sei wakasunga kufamba manheru? Chakaitika ndakasunga nguva dzapera kuti ndiende kumashopusi. Saka nguva yandakazongera kuzobva ndichiti ndakwenosvika kumba ndopandikanga ndisingazivi kuti ndakagarirwa nevamwe vanhu vakandigarira mukombo. Saka pakakukuvadza? Pakandikuvadza bhazi yakatosvikoka ndine injari yandikatoenda kuHaward kuchipatara. Saka iwewe paukatanga zvakaitika rini izvi? 2016. Vana vako vese usati wakuvara wakaendesa vangani kuchikoro? Kuti
vano vakakunda kuendesa. Gore ripi? Handichanyaso kuikona mushomo kwenu. Hausi kuzoona kuti wewe Wapera kunji. Anoenda kumagredhi. fava iwewe munguva ino Tunyararo munguva ino ndio pawakusangana nedambudziko, wasvika pawasvika, nokuti vana vako hauna kuvagudza negwara ndekuti nyika payasvika inoda uchenjeri, inoda vana vakaenda kuchikoro. Ndakatarisa bvudzi rako rakachena ino, yosmart. Aiwa chana mimi ngabisenda zaidi. Unonzwisisa iwe? Yosmart. Asi manje wasiwa nenguva yekuti ugone kuchengeta mhuri yako. Iwe mukomanayo usazviitise upenzi neurombe iwe. Saka iye zvino uri kuita basa rei? Unoenda vamwe vakomana ndekupi vemazera yako kuchikoro. Saka iwewe chicha unogona kuti uzvibetsere wega pazera rako zvakanaka unokwenda kuchikoro. Chicha unofungidzira kuti ungatanga kuzvibetsera sei kuti nini mambo ndikubetsere. Unofudza mombe. Unofudza mombe. Saka uri kufudza mombe dzekwani izvozvo? Zamachiri. Zamachiri. Saka vari kukupa mari. Vakakupa mombe makore mangani? Wakachanga kufudza rini? Wakachanga kufudza rini? Makore mangani kufuda? Wakapera ndokwayo wakapara musho. Saka gore rakapera pakati ndopakaenda uko. Saka zviri kukupa upenyu here imi vabereki? Mwana uyu akatanga rini pakuti akwanise 16 years akatanga kufudza mombe ane makore mangani? Pakufudza mombe mwana uyu chakaitwa pakukanganisika kwakaita njeri pfungwa dzake chaidzo. Ndichigara naye nini ndikwa ndikakumbirwa nasisi zvakanzi imbotai mwana ndiite sendigare naye. Ini ndikuona kuti zvingatori nani kuti abve kwanga ari kubva kumba uku anga kukanganisika njeri. Vamutora mwana uyu wakatanga kugara naye. Vakutora advantage yekumufundisa mombe naye. Aiwa, apa pakumufundisa mombe vanga vari muhwana anga asara ari kupamba. Ndipo vakati iwewe mukutore kutarisa mombe idzi muzukuru. Iko kutarisa mombe ikoko asara munhu nemusha wake, wenda unotora munhu mumwe chete wekuti chiyo chindifundisa uchengete mombe ndokufundziswa mombe kaiko. Saka kuvapa kwandikaitawo ndakapandika iyanza semunhu asisina muchengeti waye. Waita abuse mfuti mwana iwewe. Bozi iwe kuona kuti mwana mudiki. Mwana akazungaira njere dzake. Kwakunti ngafudze mombe. Nyararaka. Mwana akazungaira ndiyo ofudza mombe. Anogona kuzerenga. Uyu haana kuzungaira. Ndisimuti ndakamutuma kuti afudze mombe. Bvumirai muze. Saka ndikutaurire. Uyu haana kuzungaira. Kutaura chinhu chokwadi uyu haana kuzungaira. Munhu akazungaira ndeuyu. Nekuti uyu akauraya uyu ari kutenjizvo zvaakafa. Wani here mukaenda kumba kwacho munozorora kaizvisi? Kufa kwanzi kutaura batarisai kune mibaba izvo. Pane mumwe amboti achitaurirwa chokwadi akati ndaparirwa mhosva. Saka ndiri kutaura ndakatarisana nemi kuti makauraya mwana uyu. Hamuna kumuendesa kuchikoro, haana zvaanomboziva. Kuchikoro kunodzidziswa zvakasiyana siyana, kutamba nevanhu, kugara nevanhu, kugara nemhuka, kugara nei. Haana zvaanoziva zvaanoswera achiita. Saka pari zvinhu kumutaurira kunenge kuri kutomupa basa rekufunga kuti vanhu ava kunditi kudiko.
Mazvinzvese saka makauraya mwana ndimi. Anozungaira dai makamugadzira wakaenda kuchikoro kune vamwe mane muchiona achitoita mamwe mabasa akanaka kwamuri. Munopedzera mati mwana uyu akane ngozi kana kuti ane chino kuti haana chaanonyatsoziva kuti chichakanakirei chakaipirei. Mazvinza? Varume ndozi vanhu vasataura namambo manzimi munobvisa mombe wayo yechimina chamakaita izvo nembudzi yekupatara uyo handitika uyu mwana wenyati akavimbiswa kupiwa mombe handitika saka imi paanenge achishanda ngaashande imi muchiziva kuti mune mhosva yamunofanira kuita yekugadzirisa dunhu ramambo rakaitwa chimina nemwana wenyika. Uye mambo rwendo rwapfuura vakamudzidzisai kuti uyai nehama dzenyu tione dambudziko riri mushambeni riri kukonzera imi kuti murambe muine hunhu kana kuti upenyu hwamuri kurarama. 2 dambudziko riri kukonzera mwana uyo kuti muchimi makazungaira tikamutarisa ipopa akamira ipopa mapfekedza burugwa ndii hamusiri mapfekedza burugwa hamusiri mapfekedza hembe hamusiri mamunza kuti bhazi rinosungwa sei. Bhutsu dzaakapfeka idzi haisi oversize akatopfeka bhutsu dzaanoziva kuti size ngechaii. Saka uyu mwana haana kuzungaira asi kana mamudzidzisa munzira kuti kana tasvika unosvika tasvika chibemupemu isusu mabemupemu tinaaziva uye hasi bemupemu handitika. Saka ndiri kuti imimi izvoendai munogadziridza zviri kurehwa namambo uye muuye muchikonge chaizvo kutiri kwamambo vakubatsirei mugadzirwe zviri mumusha menyini zviri kuita kuti mwana uyu asvike padanho. Kana makanga makateerera zvakarehwa namambo rwendo rwapfuura vakati pane chadhonzera kuti mwana uyu atore mbudzi kuita mudzimai vakadzoka futi vakati newo futi muridzi wombudzi pane mhosva iri kwenyuwo futi yakonzera kuti chifuwo chako chiitwe mudzimai nemunhu. Saka nzvimbo dzese idzodzo dzinoda kuti dzitsvagirwe nzira yekuzorodza nadzo dutu riri kusumuka iri. Musagare muchingoti chete tiri varombo hatina zvatinogona kuita tikoka mbavhu Munera moyo kwavo vanoera chii imoyo futi imoyo zviviri imuri moyo chii moyo mashaya mombe. Sevenia marume ndiva watone vana vangani madzimai mangani